Osagai do wakazoya watiti mundu wamakapuwa ndiwe. Okay, great to baba. Ini ndakaenda kwavari kwete nechikonzero chokuti ndainovakumbira munhu ai munda wavava kurima munda wababa vangu naamai vangu ava adzimai vavava mwana wanzvadzi yababa wangu inini zvokuti baba vangu pavaitoona amai vavo ambuya ivavo isotovati ambuya adzimai vavava ndo vakauya vachibva kwavaibva kumapurasumo kwavaigara ndokubva vasikokumbira pokurima baba wangu namai vangu varipo inini ndokubva vanzi imi muri amai tokupai ini tokuita sei pokurima vanitorima vese baba vangu namai vangu vachiri kurima imomo kusvikira vakurawo vazodi vafa vasisipo pakanga pakurwara baba vangu ndo pavakatanga kutaura nyaya yekuti izvo vachitaura amai vangu ava vari kuzviziva kuti vachabva mumunda here because ndine vana vari kuzviziva here kuti vachabva mumunda pavakatanga kuzoudzwa izvozvo naamai vangu nyaya yabva yatotanga kunetsa amai vangu vachitori vapiri yabva yakatanga kunetsa nyaya iyaiya amai vangu vakatomboiri mang'ara sevanhu vaivakurawo ava vacho vakanga vasingaende futi kudare racho vachienda ava vamwe vasingaende kudare racho kusvikira amai vangu vazorwarawo vafa havasisipo ini ndo pandakauya ini ndakatouya ndiine confidence kwete kuti ndichivapa mhosva takatoenda kumba kwavo ndabva ndatoti gogogo isekuru nambuya tabva tatotaura wanga uri kupi wanga usingaonekwe ndikatinga ndinouya wani ndo pavakati izvo pandakati chauya vana vakuda vakura kureva vana vanzvadzi yangu inini saka taakuda kuchitora munda uyu kuti vana vachiwana pokuita sei pokuvaka ndo pavakati munda upi wauri kutaura nezvawo wauda kuita zvawakaita zvainge zvaakuita amai vako vakanga vachindinetsa nekuda kwemunda iwoyu ndewangu ndakakupiwa pakaita vhakanti pamunda uyu ndabva ndakupiwa nasabhuku ndikati inini ndikufunga kuti munda wakachengeteka nekuti uri mumaoko menyu makutoti ambuya avo vakada kudayira sekuru vakati haisi nyaya yemadzimai inyaya yangu inini ndikati aiwa ambuya ndo vatoziva nyaya iyi ndokubva zvatonetsa inini pandakaenda kwavari ndakanga ndatoudza sabhuku kuti tadzoka because vanhu vakuda vakuru isisiri vagari munomamisana kubvira zvizvarwa vabereki vangu vese ndirimo munomamisana saka ndakatoudza sabhuku ndikati havana vakuda vakura saka taakuuya kuti vazoningipina vazochivaka ndokubva ndafonera sabhuku ndikati because vakanga vatoti endai munotaura kunana mbuya venyu sabhuku nyaya iri kuno avana sekuru vari kuita sei vati munda ndewedu vakutorambira munda zvikanzi vari kuti chii nasabhuku ndikati vakutakatiwana nasabhuku jeremani zvikanzi nasabhuku kana iri nyaya yekuti vari kuti ndakapiwa nasabhuku jeremani akafa chiendai kwahedhimini nyaya iyoyo inogadziswa kwahedhimini inini ndinozouya ikoko nekuti kana vari kutaura zvasabhuku inini ndiri sabhuku saka ngaende kwahedhimini ndokubva ndaita ndokubva ini ndaenda kwahedhimini kubva yongadeedzwa kubva nyaya yatongwa kwahedhimini ndokubva zvanzi nahedhimini zvandiri kukumbira sedare tichitaurirana madi kuti izvo inini munofanirwa kupiwa munda wenyu
kana mapuwa munda wenyu chivapaiwo mamwe madhunduru kana 2 sevanhu vatora nguva yakareba vari ipapo vakatora minda mivani yaitori madhunduru 8 saka ivo paheadman vakasikotinarira madhunduru 8 madhunduru 8 ndo avakadingirena ndovakutaura kuti rakapuwa vanga vasingarime ese baba unamai pavaya varipo ivo vairima iyo havachirimawo zviya zvongoti munoti ndipo okuesa chii pavairima ava vakazouya isi sakawana munda 1968 ndo pakawanikwa munda pavakazouya vakauya kuma-94 ikoko kuma-84 ndo pavakauya vabereki vangu asi isu tairima kwaitori masango kuminda ndonguva yakagaine masango sabhuku vakadii kuvapa kunhiri kana vangasina kuvapa minda vakadii kuvapa kumasango kwane vanhu vavo akutovanana nhatoeda matatu kwanana matatu aziyamemata ini handizive ndopandiri kuti ivo vakati pakaita vhakanti rokuti papasina aturima ndo madaira vakaita vakati pakanga pane vhakanti saka amaiti kuna mambo musana referensi nyaya yafungaigweshe shangwa namaxwell mubaira kuenda pekukumbidzana mumunda maxwell mubaira kuenda akanga akumbira munda kuna baba vafungai vanhu vahandiseni shangwa vanhu vasekuru nemuzukuru vamubaira kuenda vanoti vakarima minda iyi kubva 1983 kusvika pari zvino fungai akazouya achiti ava kuda minda yavo nekuda kwekuti mhuru yakura vamubaira kuenda vave kuti minda vanga vakapiwa nasabhuku jeremaya chireka dare rakange ravati vaende vanoratidzana nzvimbo nekutaurirana kumusha kwavo sabhuku aripo saka havana kuwidzana saka isu sedare tavakumbira kuti vagovane vakaenzana vakasaina zvino vamubaira kuenda vakazoti vanoda kukwidza dare ravo kumberi wenyu headman chiveso vabvunza mubvunzo usina kunyatsodairika amai avanenge vatora kuti madhundura akanga ari 8 avari kutanga avanhu ndakapiwa 4 kumamwe acho 4 anani nyaya iyo yakazobudira chakwa hedinei ini chandaingoziva kuti mumaoko anambuya nasekuru mune madhunduru edu 8 saka takwa hedinei ivo ndopa vakabva vati inini handina madhunduru 8 ndine madhunduru 4 chete hedman akati komamwe anani zvikanzi handizivi handitokuzivi kuti anani ndo pakanzi atidzokei bheki hedman akazoti isu tataura nyaya yevava vati vane madhunduru 4 apenyamwana akati ayo wakapiwa madhunduru 8 kudhara kudhara hakuna kudhara izvozvo haana kunyanyisa kukura zvavo haana kunyanya zvatingati akabva anyanya stereki kufara saka vari kurima pane pamwe pamuona kuti pane mamwe wakasara ndiwatanda kutsanangura kuti tiri kwaheadman ndo pakanzi nasekuru inini amadhunduru andi kurima angori 4 chete aya 4 mamwe amuri kutaura nezvavo handizvi kuti anani headman akati kumunogotadza kuziva iwo rimunda wakatidadada kuti anani zvikanzi handizivi ndo pakanziona iti tochipedzai vava vekuti endai munosheyana imi mutore 2 ava vatorewo 2 chiendai imini sabhuku
kuground uko munoona kuti mumwe ari kurima ikoko ndiani. Saka imi mama urirana zvokushera. Ndakambotadza kurirana but ndakabva ndati ndambuya vangu mwana wanzvadzi yamwe. Saka ndochiita sei ndasingatozvidi asi manje kubva ndangoti sezvataurwa padare ndakungozvigamuchira nekuti ihama ndambuya chaivo chaivo kwete wokuti saka ndakagamuchira sehama asi inini mukati mangu ndai ndisingazvigamuchiri ndobva ndazvigamuchira zvakanaka. Ambuya wangu ndovakazikiira ambuya vacho varipere kuti vasitaure nemuromo wavo nokuti nganyanye kuenda mutijodzanayozozirashe varipo vavazitaure kuti vakazvikumbira here kana kuti vakangoonasa tambudziko renu rokuti tifambe. Ambuya aure nyana makagara handina kukumbira munda womunhu kundaikumbirire ndandiri wangu ivo baba wake vatatoti uya mutirimire mundawo watakapuwa nasabhuku vachiuya vachirima asabhuku mwani wado wafa pesa kupi asabhuku akati mune munda wenande ndokurakidai vachiuva mundesa vamise kurusi tikarakidzwa naadzimani tikafushira mwani wedu baba wake varipo achitofushira ndambokumbira munda womunhu ndaikumbirire hana ndinambira ndavakumbira avanambe vavakundira munda ende zvatoda kuti makuve vana vavaritoka munda vave chokwadi ipapo ichokwadi kuti aripo asi ndo pakanga pakutonetsa kuripota kuti ko maakuviga munda vabereki vangu vachitoripo maakuviga sei mumunda medu. Saka pavakanga vachiri vapenyu makaita sei vabereki venyu vakapagorei amai vangu vakanga vakapedzera kufa 2010 atakuturunga kai saka makaita sei mwana ari kutaurwa yakapa gorei neamai mwana ari kutaurwa yakapa gorei yakavigwa ipapo pane makuva bai akatoba irosi. Okay. Ndo vakatotangira nyaya ipapo nevabereki vavo. Pamusoro machira nyaya iri panapa kai minda iyi ana baba varipo kukumbidzana kwavakaita ndokwatakazonzwa pamalast days vana vari kutaurwa vane mukadzi akauya 1982 vakauya 1982 mumusha saka vana havange vachiri vadiki plus vange vagere nababa wavo kuharare samuel then ndopakazonetsawo baba utano baba varwara ndopavakataura naamai uyu ndiyekastibhoni yaamai vavo right. Saka vataura naamai amai ndopavakaenda kwamambo chikosha nyaya yakambofamba-famba ndakasvodhumana unaye mumwe musi musi ndakadhumana nayo ndenge ndine yanguwe ndingaenda kumusaina pachikosha andati tongoti isusu kuground kwahetman chikosha ndisiri kuziva plus munoziva zvoitika ka imi munoti mutemo uri justice ndinofanira kuenda kwandikasununguka kuno mangara nyaya yangu wetimupasire wechivanhu unoenda kune munhu anenge anenhikini ane tumbo yaanokwanisa kutonga kana mwana kuti hamusikuwirirana ndinoti ai mahedmenesi ndo hamaikwanisa kuenda kwanhikini maitoya kuno kwamambo plus kana zvakadaro kuti unless kana kuri kuti ivavo vane ukama niwe kwatiresvi asi nguva chena akanga aripo ndotungana tizoti zvaita saizvozvo zvinoti zvakutaura zvezvo maiitika saka ini ndenge ndine nyaya yangu wene ndanosaina imi muri chii chevanhu vakutaura uya nzvadzi yangu ava ndambuya
Okay, ko pamaina anotsaina yakasiriwo yenge isiri nyaya iyoyo ndiyanguwo pandakazosikusangana navo vachishedzwa ambaira kuenda vasipo ndo pandakazozivawo kuti amai vangu vaendesa nyaya kwamusiyiwa. So kana vari ajeremani makore ndingangokanganisika, kana vari ajeremani kubva 1984 yavari kutaura, pane masango akazopiwa vanhu kuma-new lines kuma-90s zvokuti havaigona kupa munhu munda iye munhu wacho ari mupenyu wopa munhu munda. Vana ava kanhasa havana kana munda, vane garden jet stand iripo izvozvo ine garden jet. Saka nyaya yafamba yakadaro ndopatakazoanzvadzi vakauya vakutaura kuti zvinyaya yekuti vana vakura vauda kuvaka vakatouya nevana vacho zvishoma. Takaenda kwasekuru tinovaudza tasekuru tadzoka vana vakura vakudawo pekugara. Ndopatakatanga kutadza kunzwisisana kusvika nyaya izosumuka izoenda kwaheadman kwachivesu. Ndopakazopiwa judgment uyu anzvadzi yangu ndiye akakumbirwa kunzi muri paukama amene kuti mungavaitewo sei sambuya venyu. Ndopaakabvisa tuma tunduru uyu ndiye akabvisa tuma tunduru kuti vavapisvakanisabhuku munoratidza vanhu venyu munenge muripo vanhu vachiratidzana migani yavo. Zvinhu izvi zvaiwopa kuwirirana pakutanga, saka zvakatorwa advantage. Pane minda yajeremani iripo izvinozvi yaamai vavo haisati yapiwa munhu, zvokudai vaida kupa munhu vaipa minda yaamai vavo. Ndofunga ndo panyaya yatiri kutaura ajeremani akanombopa vanhu minda. Ajeremani vaipa vanhu masango kune mugomo makazobviswa vanhu memepo. Ajeremani akanokupa munhu munda aripo. Ajeremani vaitowo nechikweredzi chedu, vakatofa nechikweredzi chedu chepataunship yekuMatabi iripo yeye, vakatoti vanhu vokwashangwa tichazokutsvagirai mumwe munda wakakwana watinozokupai. Saka haigona kuzopa ava munda wababa vari vapenyu pane vana varipo. Ndofunga ndoonawo mafambiro akaita. Pande patira kuti vataire bhozi vataura madhunduru 4 andika 4 madhunduru asipendera neikaize kutaura kwazviri avamai vati kwanga ari 8 mamwe acho 4 ari kubhozi vari kuda 4 ndivatora kuti vataure ndovandiri kuti headman vakabva vachicheiaikogiraundi nekuti ava wakambaira kuenda havana kupindura kuti mumwe vari kusheya naye ndiyani. Chiendai munoona kuri kupi kugiraundi. Kubva taenda isusu taenda pagiraundi ndopatakaona kuti pane vekwatrikisi bhauti vari kurima, ndo vari kurima ipapo ava. Ndokubva saka headman akanga ati kana maona paine mumwe munhu mochitaura nyaya yacho ikoko mogadzirisana zvokuti pamwe munogona kungoipedzera ikoko. Ndokubva taitaura nyaya yeye, ndokubva yataurwa nasabhuku. Kubva sabhuku apedzisira nyaya yapera inini kubva zvanzi izvo. Saka imi munotora minda yenyu nekuti avanga vakatsanangura vachiti ina handina nhoroondo. Nhoroondo inozikanwa nababa vangu, ina handina nhoroondo yekuti sei tiri kurima munda iwoyu pane mamwe madhunduru acho. Saka kubva zvanzi nasabhuku oraiti imimi chipaiwo vamwe dhunduru iri, imimi mochitorawo mamwe madhunduru 2 plus ayaya mochiita madhunduru enyu 4 zviri nani nokuti vanhu vagarisowo varipo. Inini kundakatomborambira apa zvokutorarambira zve ndikati ingatatotora nisina chinhu dai kune vava vasinzi vaine pakukopa vari kurima machiti varime pavari kurima ikoko. Inini ndochitora madhunduru aya ndokubva taisiya yakadaro. Ndokubva ndazofunga kuti sabhuku regai ngoteerera zvataurwa nasabhuku. Ndokubva ndazoti kuna sabhuku ndavatevera sabhuku ndikati no sabhuku zvamama taura kuti ava ndivape rimwe dhunduru regedzai ndivape. Ini ndichitora hangu madhunduru mangani 2. Pane mubvunzo wangu ichokwadi here kuti pane makuva akaiswa mingerikini yanambuya aripo vasiya vachisa. ndopandiri kutaura kuti pakatangira nyaya yakayaiyi yakunetsa iyoyo ndopakatotangira nyaya ndopatakatoona kuti sei vakuisa makuva mudhunduru ndopakatotangira nyaya ipapo. Patikabvunzika makuva akatanga kuiswa kuma-1990 zvakatangira ini makaitini sezvo zvakatanga ana baba vangu ndopavakatangira kuti kutaura navo nyaya yakutonetsa. ndozvatodati kuti pindureenezi vanhu maakuzoya vabereki vatenevavo ipapo vakanga vachiri vabereki kadii zvokuti dai zvaidzi zvekutadza kuita vangadai vakatotanga kufambidzana ipapo kutofambira nyaya dzatete madzimambo anamvera anga aripo kubva kuma-1980 1990
business pane 30 almost mungotara kwemuna apapo 1990 sekura kuti pane 36 years 36 years 10 years nendopa makuzofambira ava vari kuti pane mapuwa avo tomboti mapuwa ipapo mapuwa avo ndazoaita sei mukatakupai ipapo mapuwa evanhu avo kuti aita sei amakasiya ari pasi alright amena vakasunza ndinotaka kufikisa amaya pavari kuti sekuru vakati handizive kuti akurima muneighba wangu ndiyani handingatadzikisa muneighba wangu vakatoudzwa kuzi nditrix sekuru ndokavakagara apo zvakatotaurika mudirection akurima ndiyani nditrix akatofunani nasabhuku ndopedze ipapo ndochidzoka kuna fungai hongu akati mhuri yakura handiti kumashure hanzi vanga vaine minda yavakapiwa meromwe kunhaka yavo inomushandi ndobva kuyaenda paharare long time vana varikutaurwa vanhu vavakura vakurafunga vana vanga vakudokuita sekurima kuya kwavanga vapiwa kuya kwakasara baba wavo kuti baba wasara neminda yekunasabhuku handiti kwakabva kwatorwa natodi Todi atora munda iyo yani akapa mwana wake anonzi Kudzi nemukwasha wa Charles wacho mukomo wa Todi mukwasha wa Charles ndiye akapapiwa kuti ipapo uya zvazo kulema minda yeye ndakaye ndopa vakagara vakatombonetsana mhuri Todi ndopa akachizoti inini regai ndichikubatsirai kurwisa minda ikuna Maxwell since yakaita baba venyu long back isati yapiwa chii sabu uyu Todi asisina kupa mwana wake kwake pesa akatengesa kwesa asisina pakagara ngopesa okaitesa akatengesa saka akabvatora iye uyu nekuti haachadzoka kupi kumusha ndopakabva pachi mwana wake ipapo tichienda izvozvo pakatanga kunetsanetsa nyaya dzacho Todi akabvabvisa mwana wake kubva mudzosera kumba kuti nyaya dzitange dzazorora asi mukuwasha anonzi Stuart aripo saka ndopakatanga kunetsera nyaya idzodzo kuti vauye vatoreme minda iyi saka inuzi kuti minda iyi vakapiwa nasabhuku minda uyu baba vakapiwa nasabhuku sabhuku hatizive zvavakataura nasabhuku nababa vemusikana hatizozviziva kuti vakataura nokudi kuti vazopanana minda iyoyo kuti sabhuku vazopawo vanhu vavakapa bhoza havana kupa ava vega vakatopa vanhu vakati watei nenhoroondo dzavo ndati mudi yainoitika ndekuti dai mishini yedu ichishanda kumadare esese hatichinge mastatement kana tayadzoka mudare tinoramba tichine statement yedu imwe chete minda yakapiwa vanhu nasabhuku ameno zvaaida kuhurumende zvakatsidzwa kuhurumende vanhamba yevanhu yaaida vakaita mavhakansi baba vevana vakanosarenda kuminda kumaoko yasabhuku mashure mekunge minda yavo vasingakwanisi kuirima nezvikonzero zvokuti pai pane rwizi paive kune mabani kuti vachihamba kuenda kumhuri kwekuye vanga vasisakwanisi saka sabhuku akanokumbira minda yake muvanhu vaiziva kuti minda haisi kurimwa ndobva vapanana nasabhuku yaya iyi ine mabhizinesi witness umwanga aripo pano vamwe vari kutya yazokutinisa asi minda yakatopiwa vanhu musi wacho kwakasara baba veda vakapiwa vakawanda vakapiwa vari vanhu ivo vaminda vasikuziva iage yakumangirira ambaira kuenda ili 8 haina kuti ambaira kuenda ye7 time umwe wakapiwa chigodho baba vasekuru nimwe yakapiwa ava nekuti munhu mubvunzo wamunhu musi waunofa chifi minhasi hamusisipo chamakakumbidza chese tongava nemindo musi waunoita se vanhu chitauro chitidzosera chinhu chapapa vedu chitipa chinhu chapapa vedu chichidzoka ndokuti baba vai havasisipo musi wokutanga vada kuti wakangoenda vana vakuminguna baba vedu takude chi takuda minda saka fungai akutinetsera kuti mastatement ake akuwanda kuti dai papa nemushini mastatement afunge manyakabata nhasi achinja mangwana nenguti ari kuchinja mastatement mutangira waita nyaya yakaisi mutangira wakaita machina saka hatichanzwisisa kuti fungai mastatement ake aita zvokuudzwa here kana kuti zveku panori mamwe 43 years apasi pakutamba napo pane parefu munda uyu takauchera madhumbu 1968 madhumbu vapiwa madhumbu aya zvakudza pachisina zvekuti munoivapo nikapo patakukupai ndo wamunda wako zvachose
ndobva vatora munda iwoyo ndobva varima panga pasina munhu apa mina waagone chirega aiwo pakona apa muri musango munda uyo wakagoporwa nevanhu vebhuruku ravakabatanidzana pachinzi nakarize kana usingagoni kuchera naakabo wedu pavakazenge vakulimidzana apa ndo pakazvaranyanganyuka hapana avakambopiwa munda avanombopiwa munda vari kunyepa munda waashango vanhu kuti musi wakafa baba vavafungai panogoyiwa nhumbi panobvunzwa muna nezvikwereti anechi pakadi kubvunzwa kunzi ko minda yakapiwa mbuya yekumhiri iri kuita sei musi iwoyo zvakabva zvapiriwa munhu achiviko ini ndachizvo kwokutanga ndaitoti minda yakachengetedza nitina mbuya hakusi kuti vakapiwa asi vakakumbira kurima havada kupiwa minda kunzi oi minda yaini pamusoro dati atinye ndichangobata mabati chimhanya nekuti 1980 ndokupatakaona rusununguko rekuchitoka kuzera atindiko makatasa nzvimboyo panguva yacho anga ari masango right ari masango sakudaro tikutaura zva 68 kuratidza kuti pese apa chandaida kuwabvunza bvunzo sendataura zvanda kutaura ndaida kubvunza kuti papa nedzimba dzavo ira aiwa minda yaiwo kutaurira minda yaiwo misha yekumhiri dzimba dzese kudhara minda yekumhiri uye vanhu vese dzimba dziri kuno kuraini kwataiti kuraini kwachireka kuno ndo kwataiti dzimba minda yese ndo yatakaitoo makati munisa kutaura kune vanhu vachasumuka kunyange pakabvunzwa mubvunzo notosimudza ruoko nokwanisa hangoita achisimuke simuke ndatenda ini yandine kwiri nayo ndekuti from 83 andidika tikangotaura nezvemakore from 83 andidika wagara pesa apa totoari taura pari zvimwe almost ma45 43 andidika ndio makore apa wozouya pari zvimwe zvokutanga kuripirema munda kuti munda wangu pava ravashandisa paringe ririrei 1 tomboti chii kukumbirawo munhu arwisana nemi nhasi andidika after 20 years kuti mambo ndava ndakagadzira mai ndauya kuchiwana nemi mani akutembera munoona kuti nyaya inenge kongova chena wopesa wakarowa nhasi une chifumbu mangwana ndauya nhasi ndakutokudisa andidika yotangira kubaibaba but apo mafaiti akutoya nawo 43 years yopakuya mafaiti zvikufamba seya tenda mama ayakabaza sidokutaura usonyaya inini ndakaona ouya iri svoto yapera iyi takatakakuya takapiwa namunosapa zvinokudiwa kudarikwa nekwasapa ranzisekanzidatineti chaitirwa papi kumunda kwenyiko zosvandakagara pakwazosvika sabhukunevava panyari vachitsanangura nechi zvinitauya takambodzwa chifu makanzi ndinogiri papi panapa taringa minda ipi minda yamuka yamakagara makatoakaita inini ndakatovaka zvakatopfuriridza kuti yakadei vanhu
ini angambozwa kuti minde vanhu nokuti baba vamweni vakatsvaga stage vakapiwa stage anajerema indaito kubasa kutauna baba vagarepo zofawo baba kana ivo baba vari kana baba ivava vari kutaurwa baba ivava vari kutaurwa vaitova vapenyu ndinobvekera mberi takaenda mberi hisiri yajeremani neisraeli yakanomuda munyuzi tichitevereka zvo saka inini ndakagara sopanhaka papo ndopamba patakasirwona baba kufa kwawakaita baba vakatisiya ndiri ipapo saka takufa kukaita baba kuti pazombobuda nyaya iyoyi yekuzi panominda inini handina kubvira ndazvinzwa takatozozvinzwa vakutsanangura chi iyoso ndiyapfuura kuti tarika minda takati inini handina zvatite se zvatoziva kumagarira takaita munda anga takagara munda tichiyoti munda yedu ko dai makaziva kuti minda ndiyenyuyi inga vanhu vese vazomakwa kubva tiri mumusha muno ameno ikaitivomfudzavo matikiladzazi ava muremba muche baba muchekeranyamo mwana wapambiki oka munhu matengesa mapedza kutengesa ndinovimba kuti vari kuzama ndakatengesa pauzi makapa mukwashane ine yambiri dzinosanganiswa yakudati ndibvunze vari kunzi ndo vane mita yani unotoona mumwe munda wakatotongwa namambotiveso wakapiwa judgment wakatopera wakatofenzwa munda wakatotaura naedmentiveso tangojaira kuti mambotiveso itori nyaya yakatotongwa yemunda iwoyo yakatopera yakatopiwa judgment yayo saka ndiri kushama yakusangana nenyaya yedu handikuzwa asi pane mubvunzo wangu kwekuti nguva yacho ni kana kwakuchine masango anga arikozvikuwa ma1980 munhu shobhara unochengetedzwa iko kune masango onzichengeta iko kune masango ma1980 hajira timboni taura ti pati ma1980 kwakusati kwane zvazazanyanya zvemadeti baruni wangu uri pakuti vakamhamara kwaredbei vachiti vakamhena bereko vakapa asi vakazodzoka vakukrema nebaba wako ivo baba wavo vari pa2 families family yedu yekwabva ndekatokura itori family hombe kwabva minda yese iyo 2 families kusei panguva yacho iyo saka pamekuti apo mahekta wakamhara neatina wakatosiyana varikuedza kutsanangura kuti kana kuti ava vaikumbidza munda vaigoti vakumbidza kwabvaundi kokumbidza nokwabayira kuenda zvese here nekuti havati vakapiwa nasabwa vakapiwa nasabwa ndaingangotenderera kuenda kutaura chokwadi ndinokuti kubva kumashure kwese zvaiitika kune zvaiitika zvakawanda ndakana dema kaenda izvino ini ndine munda wandinawo wangu ine pachezvokupesa wakasiyiwa nababa handisi kutori uri kungouchengetedza wakadai zvishuwa vaharisei vakarima munda iwoyo nguva yavo vachiri kunzwa vaishanda kuharare kumuchakuina amai sekuru vanzi vauya vakasvikokumbira pokugara vakakumbira pokugara vakumbira pokugara vakapuhwa stendi yokugara sekuru vaivakuka vaibva kumapurasi saka pavakakumbira vakabvanzi kudzima vake vakakumbira pokugara andikuvhunza ndokusaka vakabvanzi vavake vakavaka saka pavakavaka ipapo ndopavagere rimwe tundu pati munda iyoyo mundeyo mauya zvakanaka because kana munhu akumbira vaubvanzi chivaka unovaka ipaka yemapango
woti uchazobva kati kana munhu atovaka hakutisirika kukumbiro brazi ivo sasekuru anga wane tsitsi minda yakawanda tinonga ndivazikanwa nasabhuku semataurira mukuzvita vakati kukumbirira mukuru wavo avasivo vakauya vakauya ndiani akauya ndisisi wavo sisi wani vasekuru sekuru wavo vakatanga kuuya atingadzokere kumashure takasanganisa tikasanganisa nyaya angari sisi ndeavaira sisi vasekuru ava sisi vavo ndo vakauya zokuru vakatanga kuuya ndo vakapuwa kunzi panogara izvii saka vakazoya seya vakazoya sisi asisi saka vayauya atikuira sisi pavakuya sisi mati vanga vafa vakauya sisi taziva kuti sisi akanga aripo asisi pasi akatanga kuuya ndisisi akatanga vanhu vakavapinda asi nekuti kwachireka kwane bhizinesi rakanaka maona tochazoziva kuti vanhu vakare mai nekuti kwachireka kwakune masango ende masango angareke kuti munhu haimboda kunochengeta pamba pemwe munhu kwai kusiri kuchengetesa kuti vanga vapuhwa kwokugara pavo vachitozorima ukumwe ava vakauya makapuhwa minda nagogweri makabapuhwa pane madhunduru kana pari pasango makapiwa nausiri wenamusiri makapuhwa akapiwa isisuwa akapiwa sinasabhunda yoyo wakanga uri mumunga unesango miti pasina madhunduru kana kurima waaita iye naika madhunduru ari paka kurima waaita iye ndinombodakaona zvino ndakauya ipapo riri sango tikagara ndichirima mundu akanza dyangu riri sango svikira sabwa kati iwe tora muda muda wako iye aripo ende handa kungopiwa nasabhuna naitiritu takaenda padai papane darasabhu akatora makukota akese tikaenda kumunda tichipiwa minda handina kupiwa ini chete usiku takapiwa kuti takawanda vamwe vasara variko vamwe vapotovafuisa nyaya pasaka mbunyepaocho makwana ajeremani najeremani mbune ajeremani mbune ajeremani acho vakazobva sei kusabhu ajeremani avakabva kusabhu ajeremani vakabva ajeremani vakabva pausabu chienda kuingo ndo vari vapiri vachipa uneimweimwe kwaitwa zvinogara zvakadaro vaitengesa minda yevanhu pamusoro zvaiitika naachirega achirega vakasvika pokwidza vanhu mugomo vakatengesera vanhu mugomo hurumende yakazopindira yakasvokisa vanhu vaimo vakaita sei vakaendeswa kwavaifanira kunge vachienda mazuva iwayo vaita inenge njambani iyo najeremani netimu yavo vaiti pavanenge vangoona zvavanenge vangofunga vakutoita sevakutoita saka taimi iyoyo ndo taimi yavaharise ndo yakanga vasinganzwe zvakanaka vainge vagogara adzimai vavo ndo vaitenge vari active madzimai vaharise ndo vakanga vari active ndoko vakasvika kufambira nyaya yekwaigara papresident kuti aiwa ko zvamakuita izvi makuzviita sei kuenga makatanga tapanana zvakanaka makutoiga vanhu ndopakatangira nyaya zvakaitika saizvo chakaitwa vosi kuti kana wairari munhu akuiga mumunda mako kawai asati atochera muti waenda kuna sabhuku mwana sabhuku atadza waenda kuna edmund ndopamba achitaurwa neava kuti vakaenda vakasangana
kwakaenda kusina kuzoendwa nasekuru pachikosha asi semunhu wechikungu haana kuramba achifambira. Inini wangu ndingoda kudayiro panyaya iyi. Ini ndiri muroorwo ndakatoroorwa nditi ndakaona vanhu avachigara varipo. Atezvara vangu ndakavachengeta ini vakasvika mukufa. Tigerei namubayira kuende vari panzvimbo pavo vekabva kuti vari munda iyoyo iri kutaurwa iyi. Atezvara vangu vakasvika kufa hatambonzwa nyaya yechifu. Avakatoigwa takatenda kuna amai avo vakafa. Kumhiri vanogara kumhiri pachireka isi kumhiri kwamashoko. Hatina kumbonzwa kana nyaya yemunda yazotanga atezvara vangu inini vafa. Vanoziva nezvenyaya yemunda. Avana bayira bheta vari kuzvidairiroka isu ndisu vamwe takaiswa mumadhumbu iwaya. Ini ndatochemberiwa ndichirima imwe. Makaitwa nani? Ini ndandizvizive ndakatoroorwa ndakatosiyiwa ndiripo naatezvara vangu. Inini pandiri pana ndomuzukuru akapedza vakamhangarira. Saka ndofunga kunyaenda kwachivesa vati apa vakamhanara vakuratidza kuti vakwasingazive kuti ndehapi. Saka vatenda kwachiveso vavaingoziva ndehava ndonga ndovabaya vavo. Saka vaingomwani ndo vane madhudhuru ese hanini. Saka pese apa pazvainikemaya muri kuka hamune ranzvadzo. Ndiye akasiya vana nemukadzi uyu atinene vana wangu yavarama nemwana wavo nevana 6 vane vana 6 vamai avo vana vatatu vazofunga vazofunga zvemita kutouya taitouya hedu kuta tichiuya taiuya asi zvemita takatanga kuchitaura gore rakapera ndopatakatanga kutaura zvemita pamusoro chokwadira ajeremani akanobvira vakapa munhu munda une munhu mupenyu. Izvi zvinhu zvakaitika tichiona izvi. Ndaenda kuchikoro minda iyoyo ananzvadza vachishanda muminda imomo munda 1982 munda iwoyo uchangobva mukurimwa. Ufunga ivo ndo zvandiri kutaura kuti uyo right achataura zvake iyozvo right. Saka ndo zvandiri kuti munda iyi minda yaishanda ajeremani havana kupa munhu munda une munhu. Isusu baba vendu ndo vaimutsa dare raajeremani hatinangobvira takanzwa nyaya iyi yekunzi vakanikirikina vakapiwa minda. Saka vakazoshanda sei pamindero vakazogara sei? Ayo baba mudiki ndo vakanga vakumbirwa. Hatikuudza kuti vakazogara sei kana namata baba venyu vaishanda ipapo vaiombera baba avo vakazogara sei ipapo. Ndo zvatiri kutaura kuti isusu hatina kubvira takambonzwa nyaya iyi nokuti mumatariro mutaienda maipiwa vanhu minda macho imomo vakapiwa naajeremani vamwe vacho tovaziva vakatopiwawo mastenza avo mumhiri pasiri pamunda pemunhu. Saka chirerutsirai darika wezi nyaya yenyangu kutaura ndeyekuma-18 kuti mambo weita sei nekuti imimi muri ngotaura hapana ukoo hwokuti izvoni zvishuwa havana kupuwa vanhu vakapuwa maona muri ngotaura nemafungiro enyu semunhu atotaya kufa. Nyaya idzi dzidzinyika kuti mukatarisai zvenyaya vakafa kudhara ndobva kutonga kuratidza kuti panozikukiretwa panyaya dzese zvisina kuita zvakanaka. Imimi vatongi motoona kuti mungaite tikukumbira pamusoro iri bvunzo wangu kuti ava vari kuziva vakanga vari pamagiraundi pakafa baba womwana vakaregera bvasumuka vachibva vazvitaura tine vanhu vakapiwa minda izvibva zvabuda patena vasati varadzikwa baba womwana vakuzvitaura ye zvino pane 40 something years vakanga vari kupingwa ese vakafa baba vangu inini hatina kungotaura kuti izvo pane vanhu vakapiwa nokuti vakanga vasina kupiwa munda
vakanga vakakumbira kurima vachimborimidzana anapo vakusvikira vanhu vanga vacherera pamuri kunzwa kuti vakazoenda kwachikosha vakazodii baba wangu wakafa 94 amaini wakafa chikutaurirwa kuona zvikuitwa mibvunzo yamuribvunzo kai taurataramba muchemo chai ndonguva yaitaura kuti pakafa munhu paitobvunzwa kana munhu ane zvese zveminda zvaitaura kuti kune vari kushandisa nibirikidwa mama vakupidzana naye uye yafa saka muchaita sei ipapo ndobva zvaitaura ndonguva yachida zvaikosheswa kunyanya zvasikwa kusati kwakuzoitwa mitemo yakuzorwirwa nevakadzi nevechii vakuita mitemo ichiwanduka but nguva iyoyo ndobva inotaurwa nechitemo naningi kana kuti vanhu michiita sei indaitokati paurozera nesikoti kuma1990 pamwe tatichiri kuchikoro maona saka mama tikure ndopatikuti kana ivo vanga vati kure vamwana baba vanga varipo hosi todaira tijekesere chidare nokuti nyaya kurutaura yaekare yekuva 83 vamwe tachatanga ndauchikoro maona yakuzouya zvinezvi kuti pesa apo vaizovigwa apo ndo vari kuti hatizonisi hanzi tasingakwanise kuzitaura nokuti taizozonava havana kupuwa vari kushandisa saka takatoya nenzira yekuti regedza ichi chinotaura navo Alright. Alright. Mubvunzo wabvunzwa iwe shama mubvunzo wabvunza uri kureva kuti ndimbotaura uri kureva kuti pamusoro ini ndabvunza kuti tina baba paexample tikachera minda iyo 1968 pakafa baba vanava vakadibva vataura kuti pamusoro iyi tina vanhu vanga vakapiwa minda yanga vakanzi vafanorima zvakajeka musi wenhamo yababa ava panokumbira kuti paite 43 years vakanyarara kuzosumudza dare nhasi ndomubvunzo vandabvunza inyaya yakanga itori kukunhingirikini iyoyo kumatare tingangoiti takairegedza kutaura musi iwoyo but akaiva kuna mabango vakafa nyaya yacho itongoripo asi handizoti yanga iripo panokuti yatanga kwatiri kutotanga nekuti yanga iripo hayaidzokurodzwa ende ini ndaitofunga kuti munda iwoyo wakatochengeteka ndozvizvozvizvondaitofungira wakatochengeteka unana mbuya vedu saka ndakatoenda kwavari ndisina kuenda kudare ndisina kuenda ndakatoenda kwavari straight ndichiti chirega ichinotauririrana navo ora ngatitenda ora saka ivo vakatanga kumuchaja kuti gore rega rega noti nguva tavaikuchengetera kana vakatanga kumuchaja gore rega rega kuti ravaichengete mari noti kuchengeta ini handikuti vairima munda wacho vairima munda tikuti vairima munda wacho pamusoro emajiri nyaya yamamai avaiti kana pakuchengeterwa vanhu vagofirwa vagoisa makuva mumusha menyu kana vari vekuisa michero yakutodyiwa vakakuchengeterai 40 years tinotejokoshi ndakachengeterwa musha kana imimi usvika kuchembera pamura pa45 something years uchingoti akachengeterwa vatoni madevelopments akawanda vanhiva vari pamusha penyu nemakuva ari kunzi more than 5 makachengeterwa muchidyarirwa makuva iwayo pamusha penyu muchiti vakachengeta munhu wakotisirika akazvarwa atoti vazukuru zvatotochiisendekana kuti zviwane mune kutoremedza dare zvekutoro zvokuti ndikuremedza mutawane mutombo chaiwoka chokwadi chiripo ndechekuti munetenge makutange maitange miedzo makore amataura akawandisa vanhu vakagara pamusha penyu chiti henyu asana kuwandisa zvokudaro nokuti fotirezamai nyange dai ari munhu atengana
kana yachiita sechitaurwa vanhu vanga vakura chete yakafa nyaya ichitaurwa vanhu vakanga vakura chete Kuedza kutaura kuti imi pesa pamakagara ko kumiruko kune dambudziko kumwe kwacho nekukutaura aistendi haina dambudziko istendi iripo kuripo stendi itori hakuna kutengeswa aiwa hakuna kutengeswa anotogara munyinoko akaramba nomunoka yayaitambura iri kuremedza dare pane 43 years ende paronzi pane dzimba maisiya kuti 3 years pane dzimba kamusina muke makatotora kana naangati kune dzimba kwacho kwese vanotora tikazenge tatobvumirana zvokutoravatore mamadhuru nekune dzimba dzavo ikoinda hamati kuti avazomangara inyaya yekuti ngatitetarewano inyaya yekuti imimi makabvuma ava vari kuramba kuti vatorerwe imimi ri kubvuma kuti vagereni nekuti kazhinji wakaona munhu anokumbidza kubvuma ringaiziva kuti minda ise yake obva ngoti agera chikoshiyana nekuti unongo wakungoti parekuti ndibva ndangoruza zvese kunenge kusiri kuningirikira hakusi kuti ndakangoerekana ndatoti ehe asi kutoti inyaya yaitaurwa chiramba ichiakunambotaura pamusoro mukubirokuza amai ava kuti vari kuti baba kumhekwa vaistend chete ana noma usingastend zvikaitewo here kuti unokumbidza munda wese usara nestend chete baba vakafa 1996 kana sina kukanganisa kuzwa 13 years kuva kuti vakararama nambai rakaenda vari pamwe chete for 13 years ndokuti wakubvunza zvinoitawo here kukumbidza usara uine yadi chete 1 2 semunda iwoyo kunzi una vanhu 2 avanhu 2 vacho kukumbirawo kuziva dhorono ava vakakumbira kuti aiva havai avo vakapinda sei pamunda wenyu sekutrisa tokumbirawo kubvunza ndozvazvatizvo isisi munhu andaiziva pavakauya nambuya vachibva kumaburazi andaiziva munhu ndana sekura chete nekuti ndo vakauya vakanzirima vaisatorima vega kana vabereki vangu vari vaperi vabereki vangu vaitorimo ivo vachitorimo zviya zvokuti unongonzi rimowo madhunduruma ivo vachitorimawo handiti avavava inini saka ndakangangana nevava zvekuti ava vakazopita sei nandizvizivei ndakatoshamisikana sekuru ava kuti isisi tine madhunduru 4 chete mamwe foya hatinawo ndakatoshamisika ii Adime mabodi. Ada tahu dah ni. Pamusoro iki. Ndofunga ndoronde iripodzira ndeyekuti pikicha yacho kuti munyatsoiona kuti ndizire inogona kunetsa. Kana makamboenda kwachireka kune misha iri kwachireka kwainge kuina Achirimani kuyo kumusha kwaAchirimani. Kuenda kuna chireka right now chireka anovendi ya current kwadaniso ndokune minda yedu mizhinji inini ndinotogara pachireka asi munda wangu uripo dhuze nadaniso chaipo ndomararamira ati pangoita ichireka yese kukura kunjetoripowa unoti ndafanike ndinokuita asi ime chete saka seava vakainanotora munda ava chadatora havana kutora vakakumbira kukugara zvadaitaura vakanokumbira kumwana wavo ava mbuya ava hakusi kuti ukama kukuru uchanziridzai ndamaini chaivo varise ipedze nyayo panekudare mwaya nemawitness hamuri kutaura kuti vakakumbira
Muri right. Okay. Gimana ni muri right? Kiri pire ni muna siapa pire orang tua kan? Ada mesti pire mesti mati orang tua kan minta orang agak pira sih. Nyati nyati nesi. Ngeno biji tono ano. Wala tisia. Jojo anaweza niacha vizuri. Hindi ni gani zaidi ni gani. Wala unisema. Aswa mtoji siba pichana. Tupiti sana. Tarehe kama unazia kwa. Hapo ndio zangu walimu. Nasema na 84. Taita msana na shirika. Wale sifanya mwisha. Sitaki wale bila nyewe wanaona pesa hawana mimi gana pesa wazito kwa pesa asimuda wa baba ya hizi baba hizi mndaona mwisho kwa wani kumti imani hiyo ndio Pasa por. Pasa anaba. Pagi ganti por. Pagi. Munda sandi. Asimunda. Ana jamunda pa. Baba si pa out. Ndiye so ndola ni minde. Na bintu sebe. Nishetu nishetu matu sebe. Azwana chikwa ali ngodi. Ndiye baba msebe. Ndiye sebe. Mata. Así ahora para el camino de Europa, bueno, se sabe. Aparte de que ya se verde. Ahora viene una tierra, se ve alta. Viene el así. A mí no puede, pero no me va a decir. Sasa bukan itu. Mudah-mudahan wani wakapona Jerman. Antu munde waya wakati wanaje siwali minde yeye. Hasi niachie. Hasi ndiye. Asangu. Na akili kabisa. Minde yeye hasi tuwali. Asipali nyaje waitamba leo. Hasi niachie. Tani nyaya yuji yana meshi gani mtao na che ai tumai mapazo ndi jitoe nyati maji abele bebe asini hivi usiwaje ndio haisi asasi ndio ndio maji ajo ndio Handisini ane zvaita naatireka saka vakasvika pakupa vanhu ava vakapiwa minda. Rati handisini angasingawirira naJerman. Vaitowirirana kurakana kukudya vakadzamesa. In short, vada kuedza darati achireka na baba veava vakatengesera ava minda kana kuti pane zvinhu zvavaka asi chiripo ndechekuti vakatengesera naminda havana kuziva kuti vana vavo vachazokura then kana vakura vachazoteera minda yavo ndo zviripo apa chiripo ndechekuti ndofuka vanonyara kutaura kuti ava vakatengesa asi baba venyu vaishanda apa pakazopuwa vangwani kushande
vanga vafuna kumuntu asi kutengesa aya imi mama akarongwa tomboti vakatengesa ivawo havasi kutaura kuti ndakatenga imi makatenga akakuna ajeremani kokuna hanseni vakaita sei ndakapiwa mazuva iwayo kutengesa munda chaikuchaikwa kwakusina kwakusina vakati azopetera tone naili makumu memende kweamakanomungani akuga kwachairima kumirikurokikori yadhana hapana kana munda itori maseji madiki diki ekusha kuno hapana kana yadini munda oiye akwapa hapana kana munda pane iye yakamhenge yako mapemita kose ava vavaningipina vakasaina pa 2015 kana iyo sabhuku vaita isi yavo sevaizo vakazosaina pane pemiti yerendi yacho aswera kuambaira kweda ane pemiti kuraza ndovariti osabhuku ndiye aisaina mudande wavo okupa pemiti zvaingori zvinhu zvechitsotsi zvakaitwa mazuva iwayo nanati chaizoita kuti akai vangu inini vabve vatsvage kokubatsirwa kuti munda maakuvigwa vanhu ajeremani vasingavatarise kana kuwaona kuti zvavari kutaura izvi vachiramba ndomaitori munda weivise vana vakangwara-ngwara chii chamakaita kuratidza mamakangwara-ngwara mama akumamini chii chamakaitawo kuti zai hosi nyika chayakatenda kateningirikiri yaipendeswa nekunowani isusu tozofaitira kuti idzoke maona saka toita sei tati chirerutsirai dare toita sei zvinhu zvaane 43 years izvi zvokutoti takatotarisa pakati kuti kunototi makuva anotodarika 100 muvhireji menyimo toita sei murerutsire dare isu hatichaita zvaidu mene tati chirerutzirai dare inini zvandingataure ndezvokuti izvo ndinoti inini chitipaiwo mutongo unoenderana nokuti inini nditori chizvarwa chemuno vana hakuna kwandinovaisa tirivo mamusana kubva ana sekuru vasekuru vangu kwamusana vana vanzvadzi yangu ndienda navo vakokotora zvenyu imimi kana zvirizvo zvamufaitira imimi madai musiri makagara ipapo vana hanzvadzi ini varivo vakagara ipapo because munogona kuva makahwanda kamuchimuri kuzvifaitira muzotanga kunesana nevana ivavo handitombonetsani navo vana vadzvadzi yangu wani ndonetsana navo kutofaita kuti titore nhaka yemunda wedu kutoti ndiwane pamusha pandinoti vana vadzvadzi yangu vavakamusha hauna kuparara musha uchiripo ndozvandiri kuto havana kumbousarenda havaizozvitaura kuti munda adzimaiwa vachifambira munda iwo havana kumbousarenda munda tipei vapurufu yekuti vakafambira havapurisa purufu yavezvimani titipai purufu yekuti vakafambira munda wacho kubvira nekubvira kwakoni munda wavo ndozatati mati vaifambira titiudzaika kwavakafambira tinovatera kwavakafambirepo hapana kusina marekodzi pachikosha ikoko vaitori kutsvaga kubatsirwa ikoko sevanhu vakanga vaitotsvaga kubatsirwa hanzi mochidzoka nemawitness modzoka nawo musi wa 14 kuitira kuti tinyatsoziva kuti